Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kana muine mibvunzo yamunenge muinayo, please feel free kunonyora mucomment section paepisode iya yatakaita yevaya vainge vachiti ivo vanoroya uye zvekare vainge vachitizivisa zvakati wandei zvinoitika Dark Kingdom. Zvinobatsira maimbozvizivawo here kuti munhu kana ukatukana naye achikutsvaka anokwanisa kutoenda akanomira pamberi paMwari. Vazhinji taingofungidzira kuti muroyi haatonamati, haakwanisi kuenda pamberi paMwari, but hanzi kunyika yemweya kune mitemo iriko zvekuti iye anokwanisa kutoendawo onomirawo pamberi paMwari. Nyaya yake yotonzwikwawo. Apa ndiye anenge akutanga zvake, then wobva wachizomupindura womushaudha iye obva achizoenda achinotaura nyaya yake. Strange things indeed they do happen in this world. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Confession yavo yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndakakurirawo kuMufakose, ndokwandakazvarirwa ndikakurira muHarare, uye zvekare I was the only girl child. Ndainge ndiine mabrothers angu matatu. My parents, they loved going to church each and every Saturday. Taienda kuchurch. Vabereki vangu vakatanga vachaenda nesu ku7th day, then ndokubva tachizotanga kuenda kuPentecostal. Patainge tichiri kuenda ku7th day, pamba paiva nemutemo wainge wakaomarara, but chandakazodzidza ndechekuti patainge tava kuPentecostal mitemo yacho yainge yava kuita senani. Each and every Sunday taimukira makuseni tobva tatoenda kuchechi. My parents, they loved me a lot. So hanzvadzi dzangu dzakazotanga kushanda and I was spoiled a lot. By the age of 11 ndainge ndava kutotanga kutoita musikanzwa mushure mekunge vabereki vangu vazovaka dzimba. Ndokubva pachizotanga kugara maloja pamba pedu. Saka pamaloja awa painge paine mabhachura akati wandei. Ndakabva ndachizotanga kudzidzira kukumbira varume mari. Ndaiti ndikakumbira varume vaya mari vakandinyima, ndaivakumbira zvekare kuti vasazoudza vabereki vangu. Vamwe vacho vaindipa mari. Ndakazotanga kurara nerimwe bhachura uyo ainge ari gadhi. Aiswera aripo pamba. Vamwe vose pavanenge vari kumabasa ndaiswera ndiinaye gadhi iyeye. Saka akazoti kwandiri ainge achida kuti ndinge ndichizopota ndichimubatsira. Ndaizopinda mumba make ndobva ndachizotanga kukorobha kutsvaira achiti handingakupiri mari mahara. Akachizotanga kundibata achindijaidza achinditi zvinhu izvozvo zvainge zviri normal. Obva andipa mari achindiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoudza vabereki vangu kuti ndo zvainge zvichiitika. Kudzamara ndava kuzvifarira ndokubva tachizotanga kurara tose. Saka chakaitika mukoma patakatanga kuenda kuPentecostal, baba vangu vakabva vachizopa chechi mari. Ndikangoti mari yavainge vainayo kumasavings kwavo. Kubva ipapo vabereki vangu ndo pavakazotanga kuita very weak pakunamata, because nhamo yakazotirova. Kubva ipapo pavakaendesa mari yose kuchechi vachinzi yainge iri seed offering, yainge yakaomarara. Baba vangu vakabva vachizodzingwa basa nekuda kwekuti ivo vainge vari driver. Zvino zvinhu zvakati zvaoma kudaro, vakachizotanga kuita madhiri kubasa, vakabva vachizobatwa. Mushure mekunge vabatwa vachiita madhiri, vakabva vachizodzingwa basa. Zvinhu zvikatowedzera kuoma. Tainge tava kutongoraramawo zvehwakumukwaku. Amai vangu vakachizotanga kuitawo basa rekushanda kumayadhi, vachishanda samaidi. Vainge vasingachagari nesu
nguva dzose vaizouya kumba uri musi weSaturday. Saka pamba ndini ndainge ndava kutoita saamai. Baba vangu nekuda kwemastress vakabva vachizotanga kunwa doro nekuti ivo namama vakazotanga kunetsana. Zvose zviya zvekuenda kuchechi vakabva vachizosiyana nazvo. By the time that I finished O level mukomanashi, panguva yacho iyoyo ndainge ndatova munhu ainge ava kutozivikanwa kuti ndinotoita zvechihure, but vabereki vangu vainge vasingazvizivi zvavo. I would make sure kuti pandinobuda pamba ndinobuda usiku, either baba vakapera nekudhakwa ndobva ndakasika kudzoka. Saka ndakazotanga kudanana neimwe mbinga ndakasangana naye apo pandainge ndava kucollege, because ndainge ndichigona zvisingaite. I went for my computer studies. I only lasted 3 months before I dropped out nekuda kwezvimwe zvainge zvichiitika kumba, masituation plus chikoro chacho in general chainge chava kusatombonakidza zvachose nekuda kwenhamo. I just wanted to be free. I was 18 and I believed kuti I could move out. Ndakamboedza kunogara kwangu ndega, but ndikachizodzoka kumba amai vakabva vachizonditsvakira basa. Ndikatanga kushanda samaid apo pandainge ndava ne19 years. Saka ndakati ndava kushandawo kumasuburbs samaid. Mwana wepamba pandainge ndichigara iye aiitawo zveuslay queen, achidanana nevarume vainge vaine mari, mabusinessmen. Aiti pose paanouya kuzoshanyira vabereki vake, it's either anenge achivaratidza motikari yaanenge akatengerwa kana kuti motikari yaanenge akapiwa nembinga yake, achinzi anofanira kuti ange achimboshandisa motikari iyoyo. Ndakabva ndachizotanga kuwirirana naye because iye ainge akandisiya ne3 years achingonditi little sister. Nerimwe zuva vabereki vake vainge vasimo muZimbabwe, akabva achizondifonera akanditi ndaifanira kuti ndige ndichizogadzirira because ainge achida kuuya kuzonditora. Akauya akanditora mukoma, tikabva tachizoenda kune kamwe kaclub. Taenda kukaclub kuya ndopa akabva achizondiintrodusa kune umwe murume. Ndokubva ndachizoziva kuti basa rake raainge achiitawo ainge achitengesa muviri wake, but she was a VIP prostitute, vaya vanongotengesera varume vanenge vaine mari. So after she had introduced me, that guy akambotanga achandinyepera kuti ainge ari muZimbabwean but ainge ari wekuMalawi, aiva mudhara wechikuru. He then took me to this other 5-star hotel, tikatotanga kutoenjoya life, even to Victoria Falls. He took me there, tikaenda tose. At that time pandainge ndichifambidzana naye, I thought kuti this was it. Mwari vainge vandipa maropafadzo avo. Ndaigara ndichingotengerwa maruva, ndichingopiwa mari, ndikatotengerwa foni. Makore acho iwawo foni dzaingoshandisiwa nevanhu vanenge vaine mari dzavo. Saka pane pamwe apo paakazonditora ndikabva ndachizoenda naye kumba kwake. After we had made love, takati takarara, paiva nemunhu airamba achindibhipa pafoni. Ndobva ndachizovhura foni ndikabva ndaona kuti painge paine message yainge yasendwa. Ndikabva ndachizomuratidza message iyi. Yainge yakabva kumukadzi wake, ainge akanyora iye achiti, siyana nemurume wangu, kana ukaramba uchidanana nemurume wangu ndichakuuraya. So I panicked mukoma. Iye akandivimbisa kuti ainge achazotaura nemudzimai wake. She kept on calling me and threatening me. I ignored him because I was in love, or so I told myself. Within days mukoma ndakabva ndachizotanga kurwara. Ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndabatwa neTB. At first it was just flu, but ndakazotanga kuita dry cough. Kana vabereki vangu vakatomboenda
neni kuchipatara vachiti zvimwe kuda ndainge ndabatwa neTB. Ndaitemwa nemusoro ndichinzwa kuti muviri wangu wose unenge usitomborina kana simba, kuita sekunge munhu abatwa nemalaria. Dzimwe nguva kwaiti kana kuchipisa ndaitora magumbezi angu nechimhasa ndobva ndanorara pazuva ipapo because ndainge ndichinzwa kupindwa nechando. Ndakatombogara kuParirenyatwa kwemazuva 3. After that ndopa ndakabva ndachizongopiwa maantibiotics. Hanzi it was an unknown infection, but ndakaramba ndichingokosora. Vakabva vachizondidischarge mukoma ndichirwadziwa kudaro. In desperation vabereki vangu ndipo apo pavakabva vachizoenda neni kuChipinge. Vakataurawo nevamwe amai vainge vari mudhikoni wekuchechi. Vakati vauya kuzondiona vakati mwana uyu anenge ane mudzimu uri paari. Zvinova zviri zvinhu zvakatoshamisa vabereki vangu because vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vasingabhilivhi mazviri zvinhu izvozvo. Saka amai vaya vakabva vachizoti vainge vaine imwe n'anga yavainge vachiziva kuChipinge. Saka vabereki vangu vakabva vachizonditora tikabva tachizoendako kuChipinge kuya. Saka amai ava ivo vakati n'anga yacho vakaiziva mushure mekunge munun'una wavo atambudzika kwenguva yakareba nekuti ainge asingakwanisi kuitawo vana, achingoti kana akaroorwa obva arambwa nemurume uyo anenge amuroora. So ndipo apo pandakatorwa nevabereki vangu tikabva tachizoendako kuChipinge kuya. Zvainge zvakaoma mukomanashi, asi ndakangoshingirira. Vakanditora mushure mekunge tasvika pamba pavo, vakaenda neni mumajokocho mukatikati mumabhanana umo mavakati ndaifanira kuti ndinge ndichiradzikwa pasi. Vakabva vachizoti kuvabereki vangu vainge vakasununguka here kuti ivo sekuru vacho vange vachidaidza zvidhoma zvavo izvo zvavakati zvainge zvitori padhuze zvakawanda mumabhanana. Vakati zvainge zvichazouya zvobva zvachizonwa ropa rangu. Kunwa kwazvinenge zvaita ropa rangu ndokutotorawo kwazvinenge zvaita urwere uhwo hwainge hwava munyama yangu husingaonekwi nanachiremba. Vabereki vangu nekuda kwekuti vainge vari desperate vakabva vazoti sekuru itai zvamunokwanisa. Ndikabva ndachizorapwa nen'anga iya ichishandisa zvidhoma zvayo. Ndakabva ndachizopiwa chimwe chibracelet chandakanzi ndo chandaifanira kuti ndinge ndichizogara nacho. Chibracelet ichocho ndakachizodzoka kuHarare ndikaenderera mberi ndichingoita izvozvo zvekudanana nevarume vevanhu, but ndakambotanga ndichaita matyira. Asi nekufamba kwenguva mukomanashi kana vabereki vangu vega vakazosvikawo pakuramwa nekuti vainge vaona kuti ndainge ndisingateereri, kuti ndainge ndakabva muhurwere mushure mekunge ndadanana nemurume wemunhu ndikagadzirwa nemukadzi wacho. After that ndikabva ndachizotangidza zvekare. Mukomanashi iwo ndainge ndisingatozivi kuti chibracelet chiya chandainge ndakapiwa nasekuru vekuChipinge chainge chitoriwo chikwambo chavo. Apa vainge vava kungogara vachindifonera vachiti kwandiri, muzukuru wangu uri sei, muzukuru uri sei, kunoku kutsvene kwakanaka. Ndisingatozivi kuti ivowo pachezvavo vainge vachitobhenefita vachiwana macustomers. Kurara kwandainge ndichiita nevarume vainge vachitowanawo macustomers akawanda. Ndakazoita full time bishu ndava kutoenda kuTouchline apa ndichiita kuwandirwa nemacustomers ndichibata mari yakawanda. Then imwe friend yangu akabva achizonditi uya kuSouth Africa. Kwava kuchizobuda muzimu ndikaenda kuSouth Africa. Ndasvika kuSouth Africa nerimwe zuva ndakakechwa neumwe murume ainge ari mupurisa muSouth African. Akabva anditi ainge aine mazistresses ake ainge ainawo ainetsana nemukadzi wake. Ndokubva tachizoenda kuguest house. Tiriko kuguest house kuya murume uyu mukomanashi akangoti zi ari pamusoro pangu. Handizivi kuti murume iyeye ndakamusiya atofa here kana kuti achiri mupenyu. Handina kana kuda kutarisa kuti ainge achiri mupenyu here kana kuti kwete. Nekufamba kwenguva mukoma zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika.
uye zvekare varume vandainge ndichifambidzana navo ndaitotanga ndichadanana nemurume uyo anenge aine mari, zvinhu zvake zvichimufambira bho, but ndangorara naye chete. Murume iyeye aibva achizotanga kusangana nemweya wejambwa nemunyama, zvinhu zvake zvava kusambomufambira. Saka ndakatoona kutoti yainge itori pattern yainge ichingoramba ichingoitika over and over again. Ndakachizoenda kune vamwe madzimai. Mushure mekunge ndaenda kune vamwe madzimai ivavo ndivo vakachizondiudza kuti ndainge ndiri chikwambo chasekuru vaya avo vekuChipinge. Handina kuda kuzvibhilivha kuti zvechokwadi ndainge ndiri chikwambo chasekuru vaya vekuChipinge. Ndakazoti ndadzokera kuZimbabwe ndikabva ndachizoendako kwavari, then I confronted him, ndikavabvunza kuti nhai sekuru, iniwo pandakambofamba ndikaenda pane rimwe sowe ndakaudzwa kuti imi makandiita chikwambo chenyu. Vakangoseka zvavo vakati kubva hauchadi zvangu maropafadzo angu andakakupa. Vakabva vachizotora chibracelet chavo chiya. Ndikabvako ndainge ndiine umwe murume, even though ainge ari murume wemunhu uyo ainge achitoda kutondiroora. Ndakangoti ndichangobva pamba pavo apa ndainge ndiine motikari yandainge ndakatobva nayo kuSouth Africa, but yainge iri yeboyfriend ainge akandipa kuti ndinge ndichiishandisa motikari iyoyo. Akandifonera akanditi ainge achida kuti ndinge ndichizodzosa motikari yangu kana kunoisiya kumba kweimwe friend yake because ainge ava kusandida. Ndikati zvimwe kuda majokes. Ndakarambwa nevarume vose avo vandainge ndakatemba navo, vese vakandiramba zuva rimwe chete. Ndakadriva ndichibva kwaMutare ndichingochema kuzosvika ndapinda muHarare. Mukoma ndisisina kana boyfriend apa ndainge ndiri munhu aigara achingonetswa nevarume. Ndakaenda kuTouchline. Ndichienda kuTouchline mukoma ndainge ndichitoda mari ngekuti ndinge ndichikwanisa kudira motikari yacho fuel because ndainge ndisisina kana mari yefuel. Iye ainge achiti ainge achitoda kutofonera mapurisa avaudze kuti ndainge ndakamubira motikari yake. Ndakaendako kuTouchline mukoma ndikaona kuti kwainge kusitomborina kana chainge chichabudako. Varume vaitouya votaura neni, vamwe vainge vatori maregular customers angu but vachingodarika kana kungotora umwe munhu vobva vatoenda zvavo. Saka ndakazofonera sekuru vaya ndikati kasi mandisunga here? Vakanditi kwete. Ndakazorohwa nerimwe bad luck ndokubva ndachizodzokera kuChipinge ndikanogara navo pasi. Ndikati sekuru, ndiri muzukuru wenyu, hamungandiomeseri kusvika palevel rakadai. Ndipo pavakazondibudira pachena vakati kwandiri, sezvo inini ndainge ndichiita zvekutengesa muviri wangu kutongogamuchira mari yemurume kwandinenge ndichiita, ndinenge ndichitopa murume iyeye bad luck because anenge achitenga bonde kubva kwandiri. Saka mwari wake nevadzimu vake vanotomufuratira kuti kwava kutoita bonde rekutenga, zvinoreva kuti mari yauinayo yakawanda, nekuti vakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo. According kune izvo zvandakaudzwa nasekuru, vakati vakadzi vakaita seni inenge itori tsvina. Saka mwari kana kuti vadzimu vemurume iyeye uyo wandinenge ndichirara naye hanzi vanotozotanga kumusema murume iyeye, nzira dzake dzose dzinobva dzachizovharwa. Mukoma vakati vandiudza zvose izvozvo vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichiramba tichingoshandidzana. Ndikabva ndati zvakanaka sekuru, mukoma nashi bracelet iri ndichiri naro, nekuti nasekuru ivavo takazoita dhiri mukoma rekuti inini ndichange ndichizoshandisa bracelet iroro kuri kutsvaka macustomers, ivowo vanenge vachibenefita. Hamene kuti vanozvifambisa sei, vakati iwawo masecrets angu muzukuru, but varume avo vauchange uchizorara navo zvinenge zvafanana nekuti unenge uchiita macovenant navo. Varume ivavo vanoita varume vako, asi kwandiri mari inenge ichiuya neuwandu hwayo. Vakaseka vakati pamari idzo dzaunenge uchipiwa nevarume ivavo ndingangoti maybe i2% yemari yandinozotora kubva kune murume uyo waunenge waita covenant naye. Ndichiri kuzviita mukoma, ndakatotenga stand yangu muHarare, zvekare nditori nebusiness rangu, ndine marestaurants angu.
ndinotonzwirawo tsitsi varume ava vanouya vachizotenga bonde kubva kwandiri. Kana ndiri seni zvangu ndingangoti sezvo ndakaitwa chikwambo nasekuru vekuChipinge, ko vamwe ava mukomanasha vacho vakanzi nasekuru, kana murume akangotenga bonde mwari wake nevadzimu vake vanomufuratira, vanoti saka wava nemarika yekuti unongofamba uchingokumba marara. Ndozvavakataura sekuru ivavo. Ndichiuya panapa nekonfesheni yangu, ndinoziva kuti vamwe vasikana vanoitawo izvozvo zvekutengesa miviri yavo vachatsamwa, but zvine maspiritual covenants izvi zvekuti unoenda uchinokecha hure. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi zvine macovenant, maspiritual covenant zvekuti unoenda uchinokecha pfambi. Hanzi inini ndakaitwa chikwambo nasekuru vekuChipinge, ndine bracelet iro randakapiwa nasekuru ivavo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakamboitikawo kwauri here kuti mushure mekunge waenda ukanokecha zvinhu zvako zvikabva zvachizotanga kudhakwa? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story.